Yebo bathandeka siyalambulela kuhlanhla lo lokuqalo le deliverance namhlanje kunje set deliverance center lapho esibheka khona isandla sika Jehova esiphakeme ukuze sisindise ayikho inkinga emehlulayo uThixo mkomo makali tinofara makali lokumbiro umduzo zitareni ne kwamava indinonzi pekistanjere ndabva kuruwa lokumbiro umduzo mkomo kuti idambudziko reira kubvisa ikumba kwenyu muchiyo of deliverance center nasi Zvinhu zvinenge zvisingafambi zvakanaka ndikangoonawo patv ndikati harega ndingonoonawo munhu wamwari mukoma jesu akaingwa nabhatimiyo mwanakomana watimei akadaidzira kuti mwanakomana wadhavhidhi ndinzwirei nyasha jesu akati unoda kuti ndiite sei bhatimiyo akati kuti ndione saka imi kana muchiti hazvisi kufamba zvii zvisiri kufamba upenyu chii chakanyatsomira mukoma paupenyu wenyu zvese zvinhu zvakangomira hapana chiri kumbofamba zvakanaka koma makachena chena kudai motaura kuti zvinhu hazvisi kufamba nyatsotsanangurai zvishoma kuti ndepapi chaizvo chaizvo paunenge wakatarisira kuti zvinge zvichisvika zvinenge zvisingasviki mani nguva yakadini zvinhu zvakadaro zvava nenguva saka panguva yese makamboedzawo here kugadzirisa kuti zvinhu zvisiri kufamba muzvise mavhiri zvifambe ndinoti tichimbozamawo apo naapo asi wongozoonawo kuti rega ndimbozamawo pamwe panoendaonawo panenge pari kuita saka nhasi muda kuti jesu akuitirei chii pari zvino ndoda kuti jesu vasunungurowo zvese zvakasungikana zvisiri kufamba mukati mokurarama kwangu saka makambozivawo sei nezvecity life ministries city life ministry ndakangoonawo patv vakomana vachivhuravhura tv ndikangoonawo pachiitika weminana ndikati rega ndiindi wekuminana kuri kuenda vamwe Viewers all over the world, if as you are hearing, my brother is failing to even dictate the problem in his life. He cannot even tell what is going on. In other words, I can just say his life is at a moribund and decadent state. He can't even narrate an account of what is going on in his life. And he's saying, I have just come here. You might also be in a similar situation. Your life has come to a complete standstill. Nothing is moving. It is a demon that is holding your life. You must come and receive a touch from Master Jesus. And as we speak, deliverance is ongoing. It's a concurrent deliverance session in the name of Jesus Christ. May the good Lord bless your name and let the name of the Lord be glorified and the very devil be horrified as you testify. Let's put an end to the spell that the devil has put in our lives in the name of Jesus Christ. God bless you. Who are you? Same to you.